kwaJoji Charamba panguva ino zvonzi mvura haisi kunaya. Hazviperi mushe vakomana, panapa pobuda mashoko ekuti George Charamba is now the next to be fired. Munoziva nemataurisiro aanoita mazuva ano, mukatarisa mahandles ake akanzi Donza Musoro neakanzi Jamwanda. He is not posting, hapana kana zvaari kutaura. Vakomana pane mashoko anobuda achitaura mashoko achiti this man aiwa ari in hot soup. Sana pinda mashoko anobuda nyangwa panapa ndokuti subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda pahindo majara jaros amudanyira achiti have you ever seen George Charamba aka Donza Musoro 007 aka Eti Jamwanda 2 who is pro Chiwenga posting many pictures from Brigham Farm? Ever seen many pictures of him at the Brigham Farm or Rozani PF events? He is on the line to be fired in the next coming months. He knows it. Tuna vanhu vanouya chikomenzesheni vachipupura vachiti shuwa here ko sei mukuru wemapurisa aiswa pamujikandingere. Mumwe tuna majara jesu apinda achiti partly he was also accused of working with Chiwenga to arrest Mnangagwa's cartel members, mostly those involved in gold and diamond smuggling. Mumwe anopinda achiti saka achaita sei manje mwanobuda achitereka zvebayane ikoko. Mwanopinda achiti ngazvidairire ega. Mwanopinda achiti George ndizvo here donono. Mashoko atino kuti aiwa people that are happy vachinzwa mashoko anoda kuti vanhu vanonzwa George Charamba mukomana kuti aiwa anotaura zvaanoda nemashoko nyangwe asinga make sense anenge achiti aiwa auye abhowe macitizens. But panguva inoyi vanhu vachinzwa mashoko awa ekuti is now on the line akamirirawo to be booted or kicked out. Nyika yose aiwa iri kufarira now its tudze mafungiro enyu matondei pamusoro pechituko ichi. Nyangwe section yedu, subscribe or like, channel on the bell icon.